kana une makore asiri 18 kana kuti wakagara apa nevanyarekani nevavakidzani isa ma-earphones kana kuti usaone vhidhiyo rino iri. Konai bonde chikonai kamuzukuru bonde rai, problem yako ndei, siya vanhu vaone kontendi. Sekuru Benzi mawanika kontendi. Ndikutoziva kuti kontendi yadirwa shuga iyi, kontendi inotapira. Ini ndakati ndiyambire vanhu kuti tichazonyadzisira, tichataura zvinhu zvisiriizvo, kana kuti muchafunga kuti tanyadzisira tisina kunyadzisira. Saka imi migarai maregedza kuona vhidhiyo iri. Saka tunoita sei mari yacho iyo vanhu vasingaone vhidhiyo? Onai zvenyu vhidhiyo iri, musaskipe maadverts, musakanganwe kusubscribe futi. Gore rino takarima bhinzi, tichauya nadzo kumbare, chatipa zvekumamari. Zvekumamari, ndichatoenda kwamainosta gore rino vakarima bhinzi. Vakatoti bhinzi ndere humwe, richada kugurwa, tingatadze kugura bhinzi. Mai mwana Torimamaveji, Torimamakabeji, kozvinotodini, nai vasikana here, gore rino Torimamaveji. Iyo mfaneyo, chiko chauri kuiteyo? Sekuru Binzi, mari yapo Sekuru Binzi. Ndo masonga api kwaunenge uchiimba yayo? Sekuru Binzi, manyowani Sekuru Binzi. Ma brand new tracks Sekuru Binzi. Hanzi Torimamaveji. Ino uchingofarira kuita zvinhu zvekunyadzisira mfaneyo. Kurimamaveji kuita sei? Sekuru Binzi. Ndima kutogaira. Ndiri kuti tinorima maveji. Muri kunzwa yandiri kusasa. Kurima maveji. Mfaneyo soka. Brains ako handifunga kuti dziri right yo. Ndikutokutaurira because there's something wrong upstairs there. Kudhara Sekuru Binzi mchitaura tunyaya twenyu twekunyepa itoto. But otherwise muri safe here Sekuru Binzi. Mfana wangu inazitombori safe. Ndiri omo mfana wangu. Elder man. Chopisa icho. Chopisa. Sekuru Binzi. Sekuru Binzi mawani. Mfana wangu. Iyoka urumbodei. Nyaya yako ndechi. Urudei wawingei panapa. Pana Sekuru Binzi. Ndengo yangu kuti ndizongoona Sekuru Binzi hanzvadzi yamai vangu, mfesi wangu chaichai, top shata. Iyo mfaneyo handisi shamwari yako handidi. Ziziva kuti ndiri munhu mukuru ende ndenitori nezvekuita zvakawanda. Saka iwo kabuda kupota uchiuya panapo uchindikanganisa ka ziya zvawafambira mfana wangu. Uri kudii? Sekuru Binzi, 2024 unoyu Sekuru Binzi. Mucharoora rini? Vanhu vari kubvunza kuti mucharoora rini? Susan, chimoko chenyu chamaidanana nacho chache chakaroorwa. Peter, mfesi wenyu uyowe akaroora. John, the list is endless Sekuru Binzi. Kwa imimi mucharoora rini? Mfano wangu ka zvekuda kuuya uchita kuti ndizvimbe makusensena naye uchinditaurira tungano ka ndo zvandisiri kuda. But iwewe mira ndimbokubvunza wewe kuti iwewe uchafarini iwewe, because Susan futi iwewe wawadzidza naye iwewe akafa, Rudo akafa, Chipo akafa. Saka iwewe uchafarini iwewe? Sekuru Binzi, ndokwato zvatosvikira. Makugaira ka. Makugaira zvinhu. Musadaro mana. Tokutaura nyaya yekufa here panapa. Tokutaura nyaya yekufa here. Musadaro Sekuru Binzi. Ndangodo ndikubvunza handike uri kubvunza here. Aiwa. Ini ndikubvunza kwanga ndichida kutoita ka. Ndaida kutongoziva kuti mucharoora rini, nekuti chimoko chenyu chihera ka. Chiri kutengesa nyama. Chatotengesa nyama Sekuru Binzi. Wauya manje netunyaya twekunyeba, tuma-stories, tuma-ngano. Ndo zvinhu zvandisingade izvozvo. Ndo tunyaya twandisingade kunzwa itototo. Iwe une problem mfaneyo. Problem yako ndekuti unoda kungonzwa inzwa uchifambisa nyaya dzisiridzo. Ewa Sekuru Binzi. Munoona kuti chii? Inini I'm the minister of information.
tinofambisa mashoko sekuru bits, mashoko achipinda, information ichibuda, information ichipinda, mashoko achibuda. Manjeyo ndichazokumamisira nyaya iyoyo manje. Nyaya kwekufambisa tu-information twakadhakwa tu-information twekumama itotoka ndo yandichakumamisira manje. Ibva panapa buda uenda. Sekuru matotsamwe here sekuru. Ndinongokuonesai kuti chimoko chenyu chiri kutengesa nyama. Aiwa hainetse. Ini ndichienda padheni pake ndomusvikira padheni pake chihelix ndomubvunza kuti iwe chiyera uri kunzi kutengesa nyama kana kuti zvinetsa handeitese iwe neni toenda padheni pake chihelix tonomubvunza kuti iwe chihelix uri kutengesa nyama here totangira ipapo nekuti iwe mfaniro wauda kutozondijaira kena manje machi